muti wandakapiwa wachinja kuva nyoka kuromba kwangu kuMalawi. Ndiri murume ane makore 45. Ndakaroora, asi mulife mangu ndakaita vakadzi vaviri. Wekutanga ndiye ane vana 6 vandinawo. Takarambana ndokuzorora mukadzi wandange ndasangana naye aivewo kuMalawi ane vana vakewo 4. Mukadzi uyu aigara mutown kuna 7th nevana vake achiita madeals ake kuti ararame. Mai vake vaive kuMalawi, baba vake vainge vakashayika. Kuuya kwake kuno aive akauya paakaroorwa nababa vevana. Rizi nekuzorambana kwake nemurume wake handina kunyanyonzwisisa, asi zvaive zvisinei neni. Chaive chavapo kuronga upenyu hwedu. Takadanana kusvika kumukuroorana. Taroorana ndipo pandakamutora akauya kuBorodale kwandaigara nevana vangu. Asi achisvika nekuona imba ihombe akabva ati amai vake vauye tigare navo nekuti aive nestress yamai vake. Vakauya kubva kuMalawi tete, tikatanga kugara semhuri, asi mushure mekuona kuti amai vange vasingadi vana vangu, ndakatengera vana vangu imwe imba mota 4 ndikavabvisa. Asi vana vaenda, amai vakati vana vamaendesa kumba yamatenga vanoibata rafu, regai ndiende ndinogara navo nchivachengeta, uye imi musunungukewo pamba penyu. Panguva iyi ndaita sendinomboputirwa tete. Ndakabvuma, ndenge ndichiona kuti shuwa vana vari kutambudzwa, asi tete aizvinetera. Bhizinesi rangu rakazotanga kudonha. Amai vakati vane n'anga iri kuMalawi yaigona kundibatsira. Ndakaenda kuMalawi ini naamai tiri vaviri. Ndokusvika kun'anga yakandirombesa nekamuti, asi ndaifanira kurara naamai. Amai vandiri kutaura vandakaenda navo kuMalawi ndiye amai vemudzimai wangu. Patakaudza kuti ndaifanira kurara navo, ivo havana kuzvivhunduka. Amai vainge vatojaira zven'anga vatete. Takarara tese pamberi pen'anga tichidirwa mishonga. Kurara kwandaita namai vaimirira ropa remwanasikana wavo risazodeuke panenge pakudiwa ropa remunhu. Takapedza kuita mikotete ndipo patakadzoka tese kuZimbabwe. So amai vakange vakutoda bonde neni zvemazuva ese. Ndakatanga ndichiramba, asi amai ndakatozopedzisira ndakuita mukadzi wangu vakaparika mwana wavo asingazivi. Vedu vanhu vekucheka ukwa vasvika. Ndakasvika zvakare pakubvisa vana vangu pamba tete. Ndaive ndavatengera kuti ndiwane time namomo. Saka ndaizonyepa kumba kuti ndine mabusiness trip, asi ini ndinenge ndiri kwaamai tete. Zvakatora makore ndichivata namai kusvika tabatwa. Patakabatwa mai maybe zvese zvandaita navo vaivewo vakandibatira mushonga. Amai musu watakabatwa vakabva vatoita bofu. Ini kusaidi kwangu zvakaramba zvimbori bho ndichiita mari, asi tete musi wafa amai takavaviga. Pandakazodzoka kunhamu yamai pane chishamiso chakaitika. Ndakasvika mumba mune nyoka hombe panzvimbo yaigara muti wekuromba wandainge ndapiwa nen'anga. Tete ndatambura nenyoka iyi, ndazama kuirasa asi inodzoka. Pamwe ndakaenda kumuprofita akati huyai nayo tiipise, asi hazvina kuzopera musha. Muprofita akarumwa nenyoka iyi akafa. Nawo inofamba iri mumota inonditevera pese pandiri, uye inenge yakatsamwa handizivi zvekuita nekuti mumachechi ndaenda asi chabuda hapana. Recently imba yandakatengera vana yakangobvira. Bhazi rangu rinotakura vanhu Joburg to Cape Town last year rakangotsva. Ndaneta tete nekugara ndichifemerwa mugotsi nenyoka. Kuuya pano kuda help nyoka ibve pamba pangu.